Nasi ndakutaura nenyaya yemafinances. Ndakanangana nenyaya yecreation ine chekuita nechinhu chinonzi appetite. When God created a man, He gave him appetite. Kureva kuti the hunger in you ine chekuita naMwari. Ukatarisa the drive of a man, it's manifestation of God's creation. The hunger in you, it has to do with creation. Ukatarisa mabira zvenyu ndinotoka kwamuri munondiverekera shoko raMwari maimanje. Ukatarisa financial situations edu akasiyana siyana. Tine vamwe vari pakati pedu vari kuti I don't have, handina mari, handina chikoro, handina mapepa, handina pekutangira, asi una mari. Zvinhu zvese zvinoseva appetite yako hauna, but una mari. You are assured kuti zvinhu zvese handina, but zita renyu Jesu ndakarigamuchira ndikariisa mumwoyo mangu. Ndosaka ndazvigeza ndikauya kuno ndichiziva kuti handina, asi ndina Mwari. Chandinacho ndini Mwari, zita renyu ndakaritenda, ndocheka chinobatika chandinacho. Tine vamwe vekuti unoti ndinazvo, Mwari vekudenga munamatongo ndakauita kare, ndikasvika pandasvika, asi I still need a little bit more. Tine vamwe vari nesituation dzakadaro yokuti Mwari handigoni kuti handina, makandiropafadza ndikagamuchira, but pane pamandisvitsa, asi ndinoziva kuti you can get more. Ndoive situation yemumwe munhu ari kunditeerera. Kozoita mumwe munhu ari kuti ndaakuflota, ndaakapedza kumaintaina zvandinazvo, asi chese chakatinakira pamasituations edu ndechekuti tina Mwari. Udzavanhu kuti Mwari vanogona kuratidza umwari hwako pasituation yavo. Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo pasituation yavo. Mwari vanogona. Last week ndakanga kunogona kurarama papfungwa yaMwari, but nhasi ndikuti Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo pasituation yako. Mwari vanogona kungoratidza umwari hwavo. Ivo ndiMwari, asi vane masituations avanoratidza umwari. Amen. Ndiverengerewo kuna Exodus chapter number 3 verse 14. Mugodiverenga iyoyo iri 1. Tichaverenga kuna Exodus chapter 3 verse 14. Mwari akati kuna Mozisi, ndichava wandichava. Izvi ndizvo zvaunofanira kutaura kuvaIsraeri. Ndichava andituma kwamuri. And God said to Moses, I am who I am. And he said, this you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Luke chapter number 5. Akati apedza kutaura. Tangainayo pa 1. Make sense nevasingaverengi Bible mazivayesi. Rimwe zuva Jesu zvaakanga amire pagungwa reGenesareti, vanhu vakaungana vakamukomberedza vachiteerera kushoko raMwari. Uye akaona magwa maviri kumhenderekedzo dzegungwa, akanga asiyiwapo nevabati vehove, vakanga vachisuka usasvi hwavo. Akakwira mune rimwe ramagwa acho, rakanga riina Simoni. Akamukumbira kuti aswededze zvishoma kumahombekombe. Ipapo akagara pasi akadzidzisa vanhu ari mugwa. Akati apedza kutaura akati kuna Simoni, chiriswededza kwakadzika ugokanda usasvi ubate hove. So it was, as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret and saw 2 boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them where were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little more from the land. And he sat down and taught the multitude from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your net
But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Jesus anaenda pangwa achiita his day-to-day duty rekuparidzira vanhu kuti vanzwe shoko raMwari. Paanotora igwa raPita achinopinda mariri, kureva kuti Peter akanga atendera. He had allowed him that he can use the boat to preach. Then Peter accepted, because he was even asked to confirm his acceptance, that drive it from the shallow to the deeper, so that people can hear the word of God without touching me or interrupting me. Peter did it. Akariendesa. Paakunoriisa uku. Then Jesus preached. Akaparidza. But remember, Paridza this time, he had already made his mind that he's going to call Peter, James, and John on the same incident. And this man, he had failed to have any catch for the whole night. Parakashikirwa, vakavari in state of giving up, vachigeza rutaro. Pavari kugeza, vari kuti zvanhasi zvaramba, handisisina any other choice. Taakufana kuenda kumba. But Jesu achipedza kuparidza shoko raMwari rinoti akabva azokumbira Peter kuti Peter abate hove. Peter ndopaari kupindura achiti iye tamboedza usiku hwese asi hatina. Kureva kuti kune mumwe munhu wekuti unogona kurarama upenyu wosvika nguva yaunoti ndaedza chinhu ichi charamba, ndachiita chinhu ichi charamba, chinhu ichi chiri stubborn, hachisi kuendeka. But pazoita mumwe murume akaberekwa Nazareta ari kuchallenge situation yaramba, yaari kuti kana yaramba manheru Peter panguva yadzo yadzinobatwa hope, ngatichizviitai masikati padzisingabatwa. Jesu ari kuti kuna Peter, hove dzinobatwa manheru uye varedzi vanoshanda manheru, but nekuda kwekuti mwanakomana wemunhu asvika panzvimbo akuti ngadzibatwe nguva yadzisingasibatwi. Why? Mwari vakungoratidza umwari hwavo kuti nechairipo zvinhu zvichiramba, but inini kana ndasvika saMwari ndine nguva yandinodurura umwari. Kureva kuti masituations evanhu paanoratidza kuramba, paanoratidza kuremba, Mwari vanogona kumuratidza umwari hwavo, kumuratidza umwari kuti ini ndini Mwari, muridzi wenyama yose nefu. Remember, Peter, John naJames vari kunobata hove dzavasina kana imwe chete yavakatengesa, dzavasina kana imwe chete yavakadya. Shoko raMwari rinoti vapedza kuninira hama dzavo vabata hove, vari kubva vanzi this abundant catch, siyanai nayo, chinditeerai. Saka vambodzibatirei kana vanga vasikadi kudzidya. Mwari vada kungoratidza umwari hwavo. Pane munhu anogona kuita situation iri kudzimanga kuti Mwari vanoratidza vakakutenderedza kuti vane mazuva avanongova Mwari. Ukaverenga kuna Genesis chapter number 30 kubva pa1 kana wakunosvika kuna 32, kune murume anonzi Jacob anosangana nasekuru ovashandira, obva avaudza kuti sekuru, pandakasvika imimi makanga musina mhuka dzakawanda kudai, nepandakasvika manga musina kukomborerwa kudai, achitaura nasekuru vake. But sekuru vanobva vati ndokupa chii Jacob iwewe? Jacob bva ukadzika nayo kuna 34-35 anobva aramba obva I want this speckled amongst your flock. When you talk the probability of a speckled animal in a flock, when they are not, the mothers are not speckled, it's very rare.
But 34, 35, he chose the speckled one so that murume anonzi Laban arege kuzofunga kuti murume anonzi Jephthah uyu akapiwa pfuma nayo Jacob haana kupiwa pfuma nayo. Zvinoitwa naMwari. Vanoti kana vakuda havo vanobata nemhuru dzemombe dziri mumatumbu, vanobata nemhuru dzehwai dziri mumatumbu kuti dzive speckled. Why? Kana Mwari vakuda kungoratidza umwari, vane mazuva avanongova Mwari, vongoita zvinhu saMwari. Kureva kuti situation yako kana yakamboramba, ndakanyora kuti kana wakamboedza zvekutenga imba ikaramba, ukaedza zvekutenga motikari zvikaramba, ukaedza zvekugara pabasa zvikaramba, but ngatimboedza ikaumwari. Akasika appetite ngaadzoke pabasa, akakupa dupu ngaadzoke pabasa, akakupa dzara ngaadzoke pabasa, amboratidza umwari hwake kuti kana vari Mwari vanoshanda sei. Kana mwana aramba kuteerera, taedza zvese, shamhu taedza, bhande taedza, makansela taedza, hatigoni here kumbodzwa kuti umwari huri kuti chii pasituation yedu. Ukaverenga theme scripture yatikushanda nezvayo, Bible rinoti vapedza kunamata. Mwari havana kuti mhanyai nemabhiza kana nengoro, vanongoti vaRevhi imbari. Vanhu vari kukeni vakatanga kubayana pachavo. Chii chiri kuitika? Mwari vari kungoratidza umwari hwavo. Mukurarama kwemunhu pane season yaunofanira kutendera Mwari, kuratidza umwari. Woti pfungwa dzevanhu dzaguma, masystems evanhu anoti hove dzinobatwa masikamanheru aguma. Ngakungoshanda system yaMwari inoteererwa nenecha, inoteererwa. Iwo bvatorambira murume anonzi Mozisi. Mozisi anoti but ndakuonai muchifuta mugwenzi, imi Mwari ndakuonai, uvepo hwenyu ndahuona pagwenzi, simba renyu ndariona pagwenzi. But zvikanzi munonzi ani? Zvikanzi Mozisi handikwani mugwenzi, anoti burning bush. Ndinongodzi ndichava vandichava, kureva kuti mangwana anogona kudzoka pasina burning bush. Ndichikuratidza umwe umwari husina zera newe hwausati wamboona. Ndopa unoona kuti paRed Sea haana kudzoka segungwa, akadzoka seinstruction, akatinongedzera mvura. Tsoka akaramba kupiwa zita rinoti burning bush, akati ndichava wandichava, kureva kuti ndinoratidza umwari hwangu maringe nezvandiri kuda panguva iyoyo. Une situation yakaoma, usaikombea neasisi wako. Une situation yakaoma, usaikombea neababa vako. Tendera umwari nekuti haudzokorori. When God shows himself up, he doesn't repeat himself. Ane tsika yekungova zvaachava. Peter naJohn James havana kutsanangurirwa kuti kwatiri kuenda uko kwakamira sei. Vanongonzi batai hove, vapedza kubata hove vobva vanzi siyai hove. Sekubata kwamaita hove muchabata vanhu. Kureva kuti pamwe pacho Mwari havauye neexplanation, vanouya nezviratidzo. Pamwe pacho havauyi nezviratidzo, vanouya neexplanation. Pamwe pacho havauyi neexplanation nezviratidzo, vanouya sebhedheni pamwoyo. Wototanga kuzviratidza saMwari, vachitaura newe uine bhedheni pamwoyo. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti nyaya yekuita mari inoshanda nedenga. Hakuna akavimba naMwari. Ivo Mwari vaudzaona kuti mvura isina kunaya kuna Isaac, wobva vati plant a seed. Havana kuti ndaakunaisa mvura, vari kuti plant a seed in a dry land. Vachida unoziva kuti Mwari vaigona zvavo kungonaisa mvura, but vakaramba kuinaisa, vakangoti dyara pakaoma, vachida kuratidza umwari hwavo kuti zvizikanwe kuti apa hapana ruoko rwemunhu, izvi zvaitwa naMwari. Apa hapana simba remunhu, apa zvaitwa naMwari. Cheese is out of the ground. Anything edible comes out of the ground. But when the ground is to be sustained, even if technology the ground can't produce without the miraculous works of God. Can I help you? All
the water reservoirs, and what is in the water table where we take bore water. The water tables go beyond our reach. And the reservoirs never tells. All the water reservoirs are low. Why? Because we had a bad season of rain. There's no technology that can survive beyond grace. Every technology is grounded in grace and is put in grace. The human mind is the landscape and the playground of the Lord. Did you know? But the human mind, that's the playground of the Lord. When God wants to create, He gives the mind intelligence. But when God wants to freeze it, even dead, the sky is too, the turbulence is too high. It's not going up the sky. Kureva kuti Mwari anofana kudzikisa mafungu ari mumhepo kuti vanhu vakuitira wafly. Kana Mwari akakonzeresa kudenga, ndege dzinogara pasi. Kutarisa munhu ari padhuze kuti ndineka situation kandi kufunga kuti kari complicated. Kari kuda kuti Mwari varatidze kumwari kwavo. Ndineka situation kandiri kufunga kuti kakaoma. Kari kuda kuti Mwari vangova. And remember, God goes beyond the anticipation and the understanding of men. Martha na Mary vanotaura kuti uya achamuka pachamuka vanhu vese akutonhuwa. But Jesu akunabada kuvati nekudanga vakandikomberedza kuti vazive kuti muri mari Lazaro kuda kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kana beyond human understanding Mwari vakaratidza umwari hwavo zvinomuka. Kune vanhu vari kuti mari haibatike. Kune vanhu vari kuti sedzinza rese hatidhiraivhi. Kune vanhu vari kuti hapana chakanaka chinowanikwa pandiri. Ndadzokazve semuranda waMwari. Ndiri kuti Mwari vachiri nemukana wekuratidza umwari hwavo pasituation yako. Mwari vachiri nemukana wekuratidza umwari pasituation yako. Nekuti ndiani? Ndimwari. Vanokubuditsa nenzira yakasiyana neyavakaronga. Vamwe venyu muri kuno vakaronga muri kufara, asi munhu wawaida chaiye haana kuda. Munhu wawanyatsoda chaiye mukomana haana kuda. Aakuramba. Mwari vachiri kuratidza umwari hwavo kuendesa pamunhu anoenderana nepfungwa dzavo. Mazwa ere? Mukomana waida akakuramba, ndoza kudhiraivha mota yakanaka, anoramba iwe. Kureva kuti Mwari aimubvisira mhepo. Ndokuna vanhu vatiri kuita kuti Mwari tibvisirei mazuva anorwadza ari kumberi. Kureva kuti zvakandinakira pamaziso zvisina kuringana nepfungwa yenyu Mwari, bvisai. Kunyange tikachema misodzi but bvisai. Unenere postori babananani ndatiti Mwari bvisai mazuva anorwadza ari kumberi. Ndione pfungwa yenyu Mwari, ndirarame paumwari. Ndaitaura nehama yangu mufundisi. Gore randakauya panapa ndichiri papasi yakuruda kuti mamuti vanga varipo aive nenyaya dzaiitika panapa. Mwari akambodudza akati nenda varikuda kuti nyaya dzevanhu dzatanga kuitika vatanoruka Joburg Central nemudzina wavo. Taruka Joburg Central, taruka President Worship, tagadzira vanhu vaimba mahimbo, tairuka yanaka. Tapedza kuiruka zvatataura nebhodhi tikati kana maakufira mafomu muchitora vafundisi firai redu. Tamirira tikatora tumari twemushoma tikatenga mainstruments tikatenga maspika tikatanga kudesigna pulpit. Ngazo mwanzi muswe Friday. Tiri kusangana ruda petro kudaidzira ruda petro. Iya ipi futi. Koma instruments edu. Munozadanga ari mari 11,300 rand. Ngataichemera kuti hatisiye maspika edu, hatisiye mainjini edu, hatisiye pataisa mari edu.
apa Mwari ari kukuendesa paunofanira kuenda. Unoti kana Mwari vakukuita wakuratidza umwari, vanokudisa situation kuti Mwari uchiriko here kuseri kwezuva, but Mwari anenge ariko kuseri kwezuva, akabata dumbu rahana kuti Samueri aberekwe. Hana achichema denga rakachengeta chibereko, achichemera chibereko chakachengetwa naMwari. Jahana chisina kana nyasha ndochayati Mwari chake chakabatwa nemushakuku, denga rakatakura chibereko chahanazo, iye achichema kusvika ati kana mukandipa mwanakomana, denga rakachema. Bhaibheri rati rakavharwa. Unoziva kuti pamwe pacho Mwari vanoita zvinhu zvokuti ukatarisa kuti ndiMwari nzi. Ingotarisa kuna padhuze newe kuti Mwari anogona kuratidza umwari hwake kwauri nenzira isingadudzirwi nepfungwa dzevanhu. Unoziva kuti vanhu Peter naJona James dai ndanga ndiri ini, ndine bhizinesi randiri kuita, ndobva ndabata zvekudaidza vanhu vese, ndinenge ndichaenderei. When it's working, why break it? When it's working, why change it? Peter aigona kuti Mwari chitotipa inyasha ngove idzi dzandakadedzera, vese vandaninira havagare vachindishandira, ende handichashandi manheru, ivo vanoshanda manheru, ini ndichauya masikati. But Mwari vakungoti vabata hove dzaunganidzwa, woti Peter, John naJames chisiyana nehove idzi, handei. Kune munhu anofanira kumbotenda masikati ano, mangwanani anobva ndikushumira newe, ungoti Mwari ratidzaiwo umwari hwenyu pasituation yangu. Musandiratidza pfungwa dzangu, ratidzai umwari. Musandiratidza kufunga kwangu, ratidzai umwari. Because paukutofunga pamwe pacho kutozvirimita. Mutadza munhu ari pandizvinei kuti munyaya dzemari, mari chaichayo iyi yatiri kutsvaga iyi ine nzira dzainotsvagwa nadzo, ine mavanikirwo ainoita, ine mabatirwo ainoita. But kana Mwari vaakuita zvinhu vanogona kukuitira nenzira yakasiyana neyavanga vakatarisira kuti uchaita. Vanogona kukusimudza nenzira yakasiyana. Do you know kuva intentional and to understand kuti pfuma yese inobva kuna Mwari? Jakobho haana kuti paakanzi mubayiro akati, iwe Labhani chitondipa dzakakora undipe dzine mazamu dzaaka kutobereka. Labhani akati, ndichatora the speckled. Jakobho anoti kuna Labhani, ndichatora the speckled, kuti Mwari vazikanwe kuti ndiani? ndiMwari. Dai ukatarisa munhu anofamba mupfungwa yaMwari nemunhu anofamba mupfungwa yake vakasiyana. Enda kuti scenario yaLoti naAbhurahamu pakanetsana, Abraham naLoti, Loti achizonogara kuSodhomu neGomora, anonzi vashandi vanetsana. Abraham, Loti akaramba akanyarara, sezvinonzi anointing yanga iri pamusoro pake, kusvika Abraham muridzi weanointing ati Loti, chitsvaga paunoda. Bata inzwisisa. Loti ndiye akadaizwa, ari kufamba munyasha dzababa Abraham, ndiye ari kunzitsvaga paunoda. Zvinoti akapera pamusoro pegomo akati, ese akasvibira, ese akanaka, Abraham chindipa, iwe chitora kwakasvava uku. Abraham akati, sezvamareva ngozi, torai kwakasvibira. Paari kuenda kwakasvibira ndokwakanobuda Sodhomu neGomora. Uye Abraham akasara aine anointing, aine kwakaoma, ende hapana musi wakapererwa nemakwai kana wakapererwa zvokudya. Ndinepo munhu ngwanani anopandiri kushumira. I am saying, let's go before the Lord with our resources, nemari yedu, neappetite dzatinadzo. Vamwe tine appetite yemota, vamwe tine appetite yemari, vamwe tine appetite yemba, vamwe tine desire. Tingoti Mwari, ratidzai umwari hwenyu pasituation yako. Do you know that if you go as far as your mind, soon you reach the end? But if you go as far as understanding, do you know circumstances, the majority of circumstances, when God starts to be God, we as human mind will have reached the deadlock. When people still have ideas, sometimes they don't want to listen to God. But when everything has already been given up, when everything, it seems not going well, people now start to surrender and go to God and say, here I am. Do what you want to do with me. And God will do it for you. Mangwana nanu ndine munhu anoti ambova intentional. Kuti Mwari munoziva upenyu hwangu. Hakuna munhu akasikwa naMwari
akapiwa appetite kuzotambudzika panyika. It is doable that you can live a life. It is doable that you can live a life that you have enough for you and your children. It depends on the source and the trust that you have. Kuti anoti ndichava mandichava. I will. Unozamba nechimwe chinhu ndinofarira Mwari. Pamwe pacho anokuendesa under distress so that you realize who he is. Pamwe pacho anokuendesa under some waves. Unotaura kuti dai Jesu akakwira mugwa achienda the other side, paari kunosangana naLegion kuna Mark chapter number 5. Aenda kuNazareth, anocrossa the river ari mubhoti. Shoko raMwari rinoti anga akarara. Mark chapter number 5. Paanga akarara ari mubhoti pakushe. Anenge akarara. Vadzidzi vakazoziva kuti vana Jesu mubhoti, vakamumutsa, vakatanga kuita mawaves. Zvikanzi mwanakomana wemunhu, hamungatinzwiriwo here tsitsi, tingaparara muripo here. Pamwe pacho panotoda mafungu kuti munhu azive kuti maindi yangu inoperera. Pamwe pacho panotoda mafungu kuti munhu azive kuti ndiri ndega hazviendeki. Do you know that the more we rely on ourselves, the more we start suffering? The more we rely on the power of Jesus, the more we are not suffering. Why? When you depend upon the blood, the advantage is there is no one born out of a woman who can plan against Jesus. So if you are in Christ, people cannot plan for you. They cannot catch you. They cannot put you in a corner. Why? In Christ, unofanzwa kuti mafungwa akanga asimuka, haana kuremekedza vadzidzi, akaremekedza Jesu. Paari kuenda achinomira kumhiri, ari kusangana nemunhu ari kumakuva, anogara pakati pemakuva. Ndopaari kusvika obva amuti achimuona Jesu ainamura cheni. But paari kuona Jesu haachadi kunamura cheni, akuti mauya here mwanakomana kuzondiparadza. Kureva kuti kana muupenyu hwako muine mhepo dzinopenga, panosvika Jesu dzinodzikama. Munotaridza munhu ari pakuzimira kuti situation yangu iri kuda umwari. Uro ataurisa kana zvisinganyatsisi. Kana zvisinganyatsisi taurisa. Iti situation yangu iri kumboda umwari. Situation yangu iri kuda kuti Mwari vambozviratidza samari. Inini, do you know that most people that are successful, they found themselves successful. They did not plan to be successful. Peter, John, and James, they did not plan for a big catch. It happened because Jesus arrived. Pane song nenembwa nemapostori inoti hanzi ndiani audza Jesu mumba mangu andigonera. Makamboinzwawo? Inoti ndiya haana kunzi audza Mwari, hazvina kuti munhu anditengera treni, zvanzi ndiani audza Jesu kumba kwangu. Munhu iyeye anigonera. Why? Pari kusvika Jesu haasi kungosvika, because pese panosvika Jesu panoita something. Makambozvoenanovera mamaincidents ese akasvika Jesu. The first miracle yakaitwa naJesu yakaitwa pakana. Anotosvika mukadzi aivepo, murume aivepo, chekudya chaivepo chakanga chakashota waini. But Jesu haatenderi kuti zvakashota zvirambe zvakashota kana yasvika. Murume wekuti paanosvika anosiya agadzirisa zvinhu. Pamwe pacho that's why tizona takazonyorwa kuna Matthew kunzi seek ye first the kingdom of God and everything else shall be added unto you. Kureva kuti once he arrives, zvisina kukwana. Unoziva kuti kunyatsofunga kuti Jesu vakabatirei hove pana Jesu vaidzi ihove pana chapter number 5. Vaingoratidza umwari wavo, vaingoratidza who he is, vaingoratidza the glory and the anointing yakairi pamusoro pavo. Hove idzi hadzina kubenefita Jesu, hove idzi hadzina kubenefita varidzi vemanetsi, hadzina kubenefita varidzi vebhoti, dzakangobenefita vakasara. Why? Vaingoratidza umwari wavo. Unoziva kuti mangwanani anogona kusimudzwa Jesu vachida kungoratidza umwari wavo. Unogona kuendeswa kure Jesu vachida kungoratidza umwari wavo. Unoziva kuti Mwari kwakuva Mwari yadaiberengesa last Sunday yevarume vatatu. Jesu akatora
Mwari akatovatendera kuenda kuBhabhironi, akatovatendera kuita vasungwa, akatovatendera kupiswa, but akazoratidza umwari hwake pamba kupfuta moto, kuti hakuna moto unopisa kana chisasvika. Bhaibheri rinoti chakatadzisa Pita, chakatadzisa vana Dhanieri kutsva ndechekuti vakadomborera vakaona muine murume wechifo aiita kunge mwanakomana waMwari. Ndozvinotaura Bhaibheri, but Jesu anga asati azvarwa panyika. By that time kuna Daniel Jesu anga achigere kuzvarwa, but akanga atovepo kudenga. Paanopinda mugomba, Mwari vachiratidza umwari wavo, moto unobva varega kuva moto, vakangova eflame. Moto unonhuhwa ukagara pachiutsi, you can feel the smoke. But zvinonzi pavakavafemedza vaisanhuhwa moto, vakanga vasina kutsva, nebvudzi ravo rakanga risina kutsva. Why? Mwari pavakasvika mugomba vakangoratidza umwari hwavo, vakangoratidza kuti umwari huri mavari. Moto vakamboiswa futi mugomba reshumba, shumba dzikatadza kudya anga dzikiriyete. Why? Mwari vane nguva yavanoratidza umwari hwavo. Ukapinda patight situation, rega kupinda wega. Ukapfuura nepanopisa, rega kupfuura wega. Ukapfuura wega unotsva, ukaenda naJesu haupiswe. Why? Mwari vakasvika pane situation, vanoratidza umwari hwavo. Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo mumarriage mako. Mwari vanogona kuratidza umwari pamafinances ako, gomova Mwari. Kune vanhu vakawanda vari kuchema, mufundisi, it's not doable. Unoziva here kuti I believe in technology. I believe in technology. I went through university. I believe in research, and I also believe in miracles. Several people are not kuti mufundisi results ari kuti ndine chirwere chakati. Iwe wobva wataura izvi pamusoro peresearch. Vacho vakaresearch akatanga mushina wechipiri kana wechitatu unonokuudza kuti wekutanga wainepo, but wekutanga hauna kunyepa mushina, unoshanda. Chaitika chii? Mwari vanoratidza umwari hwavo pamuviri vemunhu nepanyama yemunhu, ikatenda muna Mwari kudarika chirwere chapinda mairi. Uroti Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo. Unotoona kuti Jesu pavanoenda kurenje vaine vadzidzi vavo, pavanosvika ikoko kwaiva nemurume, kwaiva nemukomana aiva nehove mbiri nezvingwa zvishanu. System inoti murenje hamuna chikafu, but the law of multiplication, Jesu akanzwira nzara vanhu vane tsitsi. Anorega sei kukunzwira nzara, kukunzwira tsitsi kana uchida motikari. Jesu akanzwira tsitsi vanhu vanga varara nenzara, vanga vasina kurara nenzara, vakauya vasina kudya, vaifanira kudzokera kunodya manheru. Jesu akavanzwira tsitsi akati, mavapa chekudya here? Pita akatobvunza akati, Jesu, imi munoziva kuti muno murenje hamuna chikafu. Zvikanzi nemumwe ndine hove mbiri nezvingwa zvishanu, vakapa vanhu chikafu 5,000. Vanga vasina kurara nenzara, vaida kungodzokera kumba kwavo. Iwe vakarara nenzara, iwe hauna upfu, iwe hauna chekudya, iwe hauna motikari. Kana Mwari vakava Mwari vanotadza nei kuzadzisa nzara yako? Kana vakarangarira vamwe murenje, Mwari vakanga hawo kuratidza umwari hwavo, to be who he is, vanotadza nei kugadzirisa nyaya dzako? Kana vakambonzwira vamwe tsitsi, Mwari vanotadza nei kuadhirisa nyaya yako? Mwari vakasangana nemukadzi achema achinoviga mwanakomana shirikadzi, vakamunzwira tsitsi akamuka. Mwari vanotadza nei kunzwira tsitsi mwana wako ari kundotadza kuchikoro asati afa? Mwari vakatomutsira shirikadzi akafa. Iwe vako achikurwara, iwe vako ari kutadza kuchikoro, iwe vako ari kuita musikadzwa. Vabereki, regai kubvuma script yekwadokta inoti mwana wako ane mental challenge. Paari kunyorerwa mental challenge, iwe inonotsvaga mushoko raMwari panonzi with God all things are possible. Kauda a script against a script. Iyo bvati akauya kunodziva runyoro rwaipesana nesu. Hauna here pakanyorwa nevana mazvikokota panopesana newe parikuda kuti uende kuBhaibheri unoti pakanyorwa zvichinzi. Unotobva Satani achiedza Jesu anoti, if you are the true son of man, of God, change these stones to bread. Zvikanzi zvakanyorwa zvichinzi. Haukorere kubata kuBhaibheri.
kutaura kuti no, kune vanhu vakanyorerwa mascript, kune vanhu varikuvhuma, unogona munhu achikuudza kuti ndine breast cancer, unogona munhu achikuudza kuti ndine prostate cancer, unogona munhu achikuudza kuti ndakanzi my tummy, munogona munhu achikuudza kuti ndakanzi handibati mwana. I was praying with one couple yakandifonera from Australia. Ikati mufundisi, 17 years on the clock, hatina mwana. We are busy adopting a child, and I want you to bless that adopted child. And I asked the wife, no whatever challenges can go around our pain, 88 mwana. Hapo na mkazi kati nena kore mangani man. Sikati goreni no dane 44 mfundisi. Zvakatobhenda. Vanhu vobva vandinyora chistatement chamunotsangana nacho street zvikanzi pakaipa. Ndikati vakuunzai kwandiri, vakurifeyai kwandiri, vati hamuna mwana. Imi mati munoda kuadopta. Zvamavinga nezvamurikukumbira zvakasiyana. Vanofundisi tikungoda mwana, takatoidentifya mwana ane blood group seshu. Ndikati kana muchiadopta ina munonyorerwa mapepa nakansera. Zvakabada kuona kuti batsira vanhu ite zvekuadoptisa vanhu. 44 itai nhungu ampya. Ana nhungu. Roda nhungu. Udaona kumbiro chifuta. Zvikanzi saka matiteita sei? Ndikati ndatopedza. Ndatopedza zvikanzi hakuna matere nesmartphone. Takabata nhungu. Ndakati maitai nhungu. Izvo zvamuri kundikumbira izvo siyanai neni. Ndatopedza. Vakavarifeva vakagara. Mwedzi havana vakandifonera. Wechipiri havana vakandifonera. Vechitatu ndichitodhiraivha. Ndakabva foni yarira ndikati ndine one cousin in Australia. Ndikamudana akati mainini. Ndikati handisi mainini ndiriuya. Kati chiri kunetsa chii? Kati 6 weeks nomuri kukura mufundi. Ndiri kunzwa musara. Ndikati vana musara iwoyo. Kati vana musara iwoyo. Kune vanhu vakanyorerwa zvinhu pasi. Vakaramba kuti Mwari ane mari. Kune vanhu vakapiwa maripotsi. Vakatenga mumaripotsi epanyika. Vakaramba Mwari. Kuti chinotakurisa munhu pamuviri izvo. Izwi remuprofita ari paari ikoko. Ende ndosaka vazhinji venyu muchinetseka kuti kana varwara unoda kufundisa anotanga ataura nendimi ogochamba. Iwe simple word bata pamuviri. Ende ati ndoda kudzidzisa revelation iyi chinopedza. Panyika yevapenyu pane maphysical corridor. Asi hakuna physical corridor iri panyika isina spiritual corridor. Every spiritual corridor iri panyika iri kudenga yakakonectwa nephysical corridor. Vanouraya vatori nemaspiritual corridors avo eupondi. Nevanopa vanorarama kune anonzi maspiritual corridors ekuti unozonyatsoona kuti pakanzi Abrahama achata mwana hazvina kuzodzinika because zvina zvakanyorwa pai kumhepo. Kune munhu anoda ambofunga pasicho chinhu chatikuvadza mazuva ano inyaya kuti tinotenda Mwari kuti ndikaita goita inopera, tinotenda Mwari kuti ndikaita mudumbu munopora, but hatitendi zvemari. Kuna vanhu vakawanda vanotenda kuti Mwari, ndinotenderana nesystem nalida wangu wemuinstallation ari kunzi mari inotsvakwa. Ndotenderana nemi baba, mari inotsvakwa, but inotsvakwa munashe. Wavhurirwa korido yemudenga wochitanga kuitsvaka. Ikavharwa kuti do you know kuti unogona kuita certificate rekuchikoro. Iyo zvichitaura munomu mune mumwe munhu wekuti anenge achienda kubasa redriving class 2 ari kuchengeta mhuri yake neclass 2. Iwe unayo class 2 asi watokanganwa kujenbreki kubva zvawakaitora hapana kambokutrasta nemota. Vangani venyu vanotenderana nini kuti unotora license poshaya munhu anokutrasta nemota. Unodzimara vakanganwa yekutenga yako haugoni, hausati wanayo, yekupihwa chaiwo hapana kukutrasta. Umwe akangouya unzi unodhiraivha here woti hongu wegatsika tiende. Iwe kungotariswa souri suspect kuti unopisa clash. Wangotariswa chete unobva wangoita suspect. Kungotariswa nemaziso wobva wangoita suspect. Wageza vazora mafuta
uinayo su vanani venyu vakatora license yekuti watokanganwa kubva mukaona pakudriving school ndokuzoona gusira mukatamuri murume wako chaya anokuita suspect manheru unenge uri beautiful mangwana yaye suspect pangoyedza chete yaye suspect kuma 5566 unenge wakunzi be mangwana vakuseri vasuspect haubvumidzwi kubata makiye mota newako chaiwo unogara kumba akakubudza akati idu haakutrust nesimbi kunyatsoona kuti zvimwe zvine mweya mukati wako chaiwo murume anoramba hanzvadzi yako chaiwo inoramba nemota baba vako chaiwo vanoramba nemota umwe unoda akangotora license baba vake chaiwo vane vachiti driver akarovera vachiteera akaita accident vachiteera ende usakutoti vakutera unotora vari kunotera unorukisa nekubhabhadzira wotienderera mberi nehwedu iri raiti tichagadzirisa iwe kungoigumisa tai kudai unorovera isi yakota kuda kuti zvimwe zvinhu zvine mweya mukati zvine maspiritual corridors ane era anoda kugadziriswa mukati mukuru unotengerwa grosari tengerwa grosari kunge benzi unova vanobigira grosari hakutrust kuti wabuda ne1000 unogona neshuga shuga chaichai ine basa kuti shuga lidziwe dzaikubetserochi ingori shuga ati hautrust ukanetunijesu but vakagare pavanhu ndichiti timariitawo mwari kwandiri ndokuvakurumwara kune munhu arumwa nenyuchi usatsa kuti ngazviwe kwandiri sezvamareva mamwe madairiro aamerika anogadzirisa nzvimbo dzemweya mamwe magamuchiriro anogadzirisa nzvimbo dzemweya rigobatsira ariona kuzimbabwe kuti mwari vanogona kuva mwari iwo ukaramba wakadaro wai hausi kutenda kuti situation yako inomboda kuti mwari vave mwari uri kudaidaidzano naachifara pavakawa nyamuka ndakataura pana apa papupiti ndikati nyamuka ngaaiteiba vane iye aimbogadzira mota dzangu mazuva andakatanga kuya panapa ndaive nemota dzaingogadzirwa pisi pisi saka iye ndiye akari pati yepisi pisi mota inogadzirwa pese pese inoona kuti kana yakanzi Mercedes Benz unoiona yakanyorwa pagaraji pakanzi siya so pano Peters but kana yane zita inogadzirwa paingadi paingadi aingadira mota yangu dzimota dzangu mfana mfundisi afa clash ndirainduwero wero frosa saka notora azoti kana ndikuona andakaindoa mwana ndi Rogers vanadeclare kubinyaligwera risatapera nyamunalake ngenyu vakuti kurauti mamwe vachiti achakamisa imba isimani iye yakakorijoka nekachiti kamusani come back home no one of us has have gone there son come back home kune mweya inokudaidza nekuti unoti inoda kukoti mwari ave chii mwari pasituation yayo yako ingoti mwari mangwanani ano muservice ino panyaya dzangu imboratidza umwari wenyu momunofati andifundisa seutaratidza umwari pamani. Do you know that when you have money, you have answered to the greater part of your problem? When you have money. Vanhu vazhinji vatiri kunamatira mweya werejection tikavapa mari vamanhiwi havazorejeka. Pane munhu akandibvunza akati mufundisi ndiri kuenda kumusha vamwene vangu vanoroya. Vamwene venyu vanoroya ndati vanhu vai vanotsime vangu havandibvumidze kana one day kugara pasi tinochera mvura ndikati une mari ati savings ine 5000 ndikati drowa yese kana wasvika muguta repadhuze wotenga mapepsi cola inoti pepsi nechi imi munomatenga nemerinda kana unotenga kune vanhu vangani chikazi 7 kana unotenga makesi maviri it's less than $9 each case yemerinda inotenga nepepsi assorted wobva waisapa zvikati chimwe zvemufundisi zvikati maanamatira rekati handina kumanamatira madhini kushanda ndikati wobva usvika wobva wapa $100 kuti mama kana paine chisipo wobva waenda nekugosana utenge hembe nyowani nezambia nenoti zviri kuti kufugwa nanamafundisi zvinoti zvii
zvimaflisi achimonotenga kudai achisvika kuya vakapiwa flisi vakaona merinda vakaona pepsi vakaona avo vauya vana vavire huku muenza hacheri mvura muenza haachaire chivanze muenza auyai vanunhu aazouya netunhamuedzi mweya werejection uri pamusoro pako uri kuna nyasha dzepfuma pauri kuti vari kirangarireiwo ivaone pfuma vanhu vanova vakanzwa nekumhanya zvinonzi vaenza havacheri mvura nditarise zvakanaka mudikani mwari akakuropafadza hapana nokutuka mwari akakusimudza hapana nokuramba mwari akakuitira akava mwari kwauri hakuna anoramba kana jesu ati yes hakuna anoti no iwe chingotendera kuti mwari ratidzai umwari wako kwandiri mozisi aikakama faraitere iwe kairarokakama pamberi wako udzokere futi tatsamuna patuzivira kuti timwari mboratidzewo umwari wedu imi rikukasandiratidza kwendiri chifuta asi mbondiratidzai kachimeduke kunaka kwenyu chimbondiratidzai kameduke umwari iuno kuti vanhu vanogona kugara pasi kubasa kwako vakati nhingi ngarowe pasi vavanokuona sokuti basu umwe noumwe anototaura kuti hatichazoona next week tichazoona next week tinozoona next week eno unosvitochembera uripo tatsamunakatosini kuti nhasi tauya tese asi nhasi I came for myself nyasha idzi ndodzida inini tauya tese tabva kumba but chimenu chenyasha ichi ndoda kuti chimboratidzwa inini kana uchizobhenefita unobhenefita pandiri but yandafambira nhasi ndeyangu nekuti mwari ratidzai umwari hwenyu muupenyu hwako kune munhu andikutana naye akuti akatarisa situation yake anoshaya tariro anopererwa but mangwanani anoda kuvimbisa nesimba ramwari mwari vanogona kungova mwari ende chakanakira mwari hapana unoziva kuti chauya sei watozaluweza kana labhani anga akagadzirira mhinduro kuna jakobo akashokwa because akaudzwa chaanga asina kuti oda kuti vanhu vakakugadzirira ukanopindura zvavanga vasingafungidziri vanopererwa labhani akangoti sezvavareva aifunga kuti achati dzine mazamu kana aichati percentage akati kana dzabereka dzirespected iye kwakushaya revelation akatitora ndokuti munhu ambozokera pamberi pamwari nesituation yake ati mwari ndinokudai jesu ndakuvindai ndauya ndega mwari tauya semhuri asi mbondiratidzaiwo umwari hwenyu pasituation yangu mwari ikuti I know munhu hanzi ndichava vandichava kureva kuti pamwe pacho mwari vanochengetedza the secret yekuti neari kunamata wacho haazivi kuti mwari vachapindura sei but vanopindura zvakamunakira nokuti mwari pamwe pacho vanopindura he answers you in a way that you were not expecting but it is better than what you were expecting